price of number plates, for example. Currently, you were paying $500. The price of number plates, for example. Currently, you were paying $500. Yes. We'll reduce that to $50. So the impact on the nation, on everybody, is instant. Okay, because we worked out that the cost of producing a number plate, and I'm going to tell you what. Makadi muri yeZimbabwe tikudai kusangana pano pasekuru kudo Picture TV apo tinokupai nhau dzinenge dzichiitika kunyanya latest mumativi mana enyika yeZimbabwe. Anyway, we have good news for the Zimbabwean motorists vese vanoita zvekutyaira dzimotokari kana kuti vane dzimotokari nekuti minister wedu vamutuli Ncube for the first time. Yes, ZANU-PF yaita something zvinodadisa zvekuti kana Apostle Talent Chiwenga vega vanobvuma vanozvitsigira. Yes, regai tinyatsoona video iri richitaura zvinhu zvacho zvaitika, then tobva tazokurukura mumashure macho. But it's a manageable cost. So the price of number plates, for example, currently you were paying $500. Yes. We'll reduce that to $50. So the impact on the nation, on everybody, is instant. Okay, because we worked out that the cost of producing a number plate, and I'm going to tell you what it is. I worked out the profit margin. But it's a manageable cost. So even at $50, whoever is producing number plates is still very, very profitable. So that's an immediate impact on the nation. Maybe I should stop here in terms of my examples. You can see the impact is instant, it is positive, and it can only improve, rather than reduce the cost of doing business and then improve our profitability. And there's one more. We also decided to cap these parking fees by local authorities and so forth, which are exorbitant, to 50% of what they are currently charging. And so please, you said that it should be 50% maximum of what you're currently charging. Let's start there, and this will go a long way in improving the cost of. Nofunga muri kungozvinzwa zviri kutaurwa apo. Kune vasiri kuzvinzwa regai ndikutsanangurirei zviri clear kana kuti in simple kana kuti layman's terms. Zviri kunzi naminister takata muripo wekunge uchiisa manumber plates kana kuregister motikari yako from $500 to $50. Manumber plates anga achichargwa $500. Kuno kwandiri ku South Africa kunoku manumber plates anochargwa R150. Kuisa manumber plates R150 kuisa manumber plates. Manumber plates, which means anto cost something like R50 or R60 and below. But ku Zimbabwe zvanga zvichichargwa $500. Saka zvachekwa ndobva zvadzikiswa mitengo, ende vatonyara kutotaura kuti kugadzira number plate kunoita mari. Because vabva vatotaura kuti kana ndingambokudzei kuti kugadzira number plate kunoita mari, vanhu vanga vachichargwa mari yakawandisa kugadzira manumber plate kana kuisiswa manumber plate. Anyway, vamubva on vachiti zvakare mumaguta umo nyaya yeparking yange ichinetsa. Saka nezvekupaka kwakatwa futi by 50%, which means munhu akubhadhara something like $1 only to park per hour. Saka this is good news, guys. This is good news kuma motorists ese ari mumaguta nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana dzeZimbabwe mawanirwa nyasha, because it was like a burden now to own a car. And now I'm worried about this other the presumptive tax yakaiswa of recent. Also iri kunzi vanhu vachange vachibhadhara like $50 per month kana uri munhu anoita zvemushikashika kana kuti ane kombi inotakura vanhu 8 to 14, unofanira kunge uchibhadhara something like $50 per mwedzi. Iyi mari hainei nemutero wemotikari wepago yakatozvimirira yega, hainei neinsurance, kungobhadhara chete kuti pamwedzi. So I don't know ndozvikonzera izvi zvavakudzikisira maprice aya kana kuti. Also mabhazi, takaona mabhazi achinzi achange achibhadhara something like $100. Mabhazi anotakura vanhu 35 to 80 kana 35 zvichikwira. Zvingave zvidhayana kripa kana zvimacosta zvichiriko kuZimbabwe. Izvozvo zvikombi zvakakura izvo. Zvese izvozvo zvichange zvichibhadhara $100 pamwedzi. Varanzi matracks kana marori anotakura 10 tons and above. Anotakura 10 tons
achanga achibhadhara something like $200 pamwedzi. Remember, mari yandikutaura hainei nemutero wemotikari, ingori mari yakazvimira. If you want to know more about this zvandikutaura izvi zvemutero pamwedzi, check the video that is coming on top there in the link. Yes, that video is going to help you. So ndo mamiriro akaita zvinhu kuZimbabwe, but for the first time hangu ini ndafara because hey, pandakanzwa nyaya iyoyo yekuti you have to pay $500 for my number plates. I was shocked. I don't know, and I'm just wondering what is influencing these top officials now to awaken and finally see kuti vana veZimbabwe vanga vachiremerwa neupenyu. Zvinhu zvingadai zvakaitika kare kare izvi, pakauya new dispensation yaMnangagwa yaifana kuscrapa zvinhu zvese izvi, but we saw kuchiiswa mataxi kuchihaikwa zvinhu, a lot of zvinhu zvakanga zviri kuopressa mapockets evanhu. At the same time, even my civil servants are still struggling to get paid in forex, inochengeta value, and now they have to be charged. You have to be charged $500 for you to put number plates. Imagine you're a civil servant, where are you going to get that money? Saka, I'm just like the awakening. And this is anguti minamato ya pastor Ian Ndlovu here iri kukonzera kuti kuitike inonzi change of hearts ma government officials, ndo ma intercessors era a pastor Ian Ndlovu, kana kuti what is going on. Whatever is happening at the top there is nice. For the first time, I'm going to vote ZANU-PF if they keep on improving ordinary lives of Zimbabweans by cutting out or lower these taxes. Zvinoizvi zviri kusqueeza livelihood yavana Zimbabwe vari kustruggle already in the country. So I think that is the first step yatave kuona since 1980 nyika yatora independence kuti vanhu vemunyika vanogona kurerutsirwa. I'm just wondering who has been ruling us all this time, because things have been tough. People have been complaining. So I think from here tichatanga kuona changes akawanda achiitika. Maybe tichatanga kuona zvipatara, tichatanga kuona kuma police station kuchitengwa motikari, because nezvi munhu undotumwa unzi ndaona ine mbavha yacho kuno. Mapurisa anokwira makombi. We want to see a lot of changes. Maybe bhazi rinobva kuairport kurichikolekta mapurisa ese anoshanda mutown rinomasiya mutown, anoshanda mupolice station mukati ainosiwa mukati. Toda kuona bhazi rinobva kuchitungwiza rinenge rakatakura mapurisa. We don't want our security forces kuti vamixe the public. Saka I think we are going to see a lot of changes coming this season. I think this season minamato yevanhu kana kuti vemuZimbabwe yazokwanisa kunzwika kana kunge ichiteererwa. So Mthuli Ncube, minister, for the first time you have done a great job, and I really like that. Guys, ticharamba chikupai ma-updates. Kana uchifungidzira kuti pachannel panapa pane kavalue karipo, hapana kana chakamboipa mwana wamai kungondi subscribe, zvinondipawo manyukunyuku, zvinondipawo manyemwe. Onai taakutoraramisawo mhuri nema-YouTube aya. Mari idzi dzinenge dzichibva kuvarungu ameno makambani ekuAmerica. Uchingosubscribe hai nekungolaika, munenge matoraramisa imwe mhuri. In case wanga usina reason yekundisubscribira, I think now you have a reason to subscribe. And ticharamba ndichikupai news throughout the day. Panapa tichikupai ma-latest updates ese. Takuda kuzama kuti fambira nenguva tikupei zvinhu zvichiri kupisa. Kana mune ma-complaints, let me know in the comment section down below. Ndinoverenga ma-comments ese and I will respond and try to improve how I work on this channel. Until we meet again, my name is SGP. Peace.